so munoziva mhuri yeZimbabwe kuti aiwa mahead of state aiwa mapresidents munyika yeAfrica vari kuThe Africa China Summit inoitika kuChina. Aiwa pane chiitiko chatoona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe anoakuziwa anononyadzisiwa ikoko pamusoro pema-elections. Sana pinda mashuka anobuda nyogwa musana nazo to subscribe or like on the bell icon. Mairano pinda nyora chiti Dienik Mangwana, what stop the government from issuing a joint statement on the detail of the discussions held, if any? The government of South Africa issued a detailed communique that enables their citizens to fully understand the country's policy on China and what areas will be focused on in the coming years. Are you able to do the same? Shockingly, China congratulated President Ramaphosa on his election victory. Did we get anything similar at any point? If not, why not? The joint statement between South Africa and China highlights the importance of respecting human rights, the need to reject politicization, polarization, and the selective application of the human rights standards. Do we have similar thrust? What impact is our growing human rights crisis and poor government records having on our stand in the community of nations? Domashko anoya vachifaiwa pana zvinzi aiwa tinoti munyika yeSouth Africa mutungamiri wayo Ramaphosa anocongratulatiwa pama-elections. Toona kuti pane statement inoishuwa inoratidza kuti aiwa munyika yeSouth Africa hakuna ma-human rights violations, but tikuona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kusvorwa. So amongoziva kuti aiwa nhau yema-fraud elections inhau inotsviridza inozivikanwa nemunhu wese, nhau yema-human rights violations yema-political activists amunoona anokepchiwa, inhau iri kuita kuti aiwa anyadzisiwe kunyika yeChina zvinzi aiwa why is it they are not issuing a statement pane zvinhu zvavari kuita. Tinoona kuti mutungamiri wenyika yeSouth Africa waRamaphosa havana kana mazuva akawanda vasvikako. Mnangagwa ndiye akatanga kusvika, but tinoona kuti munyika yeSouth Africa vatoburitsa statement inotoratidza kuti aiwa vari kucongratulate pama-election victory, hakuna ma-human rights violations. But nyika yeZimbabwe, mutungamiri wenyika yeZimbabwe zvakangonyarariwa, mazvari kuona kuti aiwa pane nyaya, something is wrong. Why is it they are not issuing that statement? Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musano subscribe or like, on the